ndakanzi ndoda kuchinjwa brain ka ndochuza dzako dzipozi ndechida hangu brain dzisati dzamboshandiswa. Ayosha ndozvawafambire ri kunuku. Yosha usajairira vanhu wanzere. Musajairira vanhu wanzo. Enda kwenyu zviso. Chibva muno, chibamba kwenyu. Nyane wangu chigwa mana. Andi ndauya zokuona umwangu ndashanyira mwangu ndio ndizokutandadza wako nditi ndibve muno boyera man ndokutamba kwacho. Ayosha ndiri mukadzi rini ndoda kutandadziwa. Usajairira vanhu wanzere. Buda muno muzviso. King komukadzi ndega notandadziwa ere. Obvious andime muchita muchitemera makumbo. Sha usatombowanza tunyaya sha buda sha sumuka sha. Ukuona chika wangu iwo ndakanzoti nemoyo wakanaka dzosera good of face arena wanza dzosera good of face arena wanza Jesus is Lord. Yosha aunzere yosha ndokukwata wanza ndozviziva unondirova unondirova but iwe ndoda kubvunza chinhu wani usati wandirova inini ndiri munhu sha but inini ndoda kuziva iwe uri chiwe boza hakuna munhu akadai sha titaurire chokwadi. Mfana Brandon ndokukwadza wanza mfana mfana bude muno mani bo wangu ndakubaya but wangu ka ndisati ndabaya dangu kuudza uchinona usagarira chipo wangu but ndashamari bude muno nai ko chipo chipi futa utaura mfana chipo chipi taura zvisu ukuona yoka unofane mari wangu andikunyebera unofane mari sha ukone yoka unofane mari wangu inzonzi tinyatsovhura nzeve unzo iwewe unokwanisa kutoti vanhu valuze weight pasina kutomboti anzi gym chichi unokwanisa kutoti vanhu vatoluza weight votoita maslender sha munhu angakutarisa chaicho iwe akakutarisa kuface cha anoluza appetite zveweakness antoluza appetite ambodyi kana chikafu wangu wakasviba ende wakashata sawira ndikukunyebera ini ndiri sawira wako pamoyo wakashata kundwere kundinautotushatere kushata zvekuti kana bofu rakakuona rotanga kuchema apa.